Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. Azwai makadii tirikusangana pano paSly Media TV. Nhasi tambobuda taenda kwaRusike, tiri munzvimbo yaMambo Rusike kunonzi kumafamu ekwaMushangure. Vandakagara navo ndi Baba Edward. Baba Edward Masenda vanogara mufamu ravo ravanogara nemhuri yavo. Asi dambudziko riri kuitika nderekuti muri kupinda mbavha dzinenge dzichiba zvadzinenge dzichiba, vamwe ndo vari kuba huni. Munyaya yatiri kutaura nezvayo yatinoda kukurukura nhasi, makapinda vanhu vachida kutema huni. Ivo semuridzi wepanzvimbo vakati regai ndinzwewo ndinovhunza kuti chii chiri kuitika, ndomukusvika mukurwiswa nevanhu ivava. Baba makadii zvenyu? Makadiweni mama. Tiriko kuri seku kuno kwaRusike. Aiwa kuri vari tiripo. Matambudziko ndiwo yatinongosangana nawo chete. Zvakaoma. Ko makarima here mvura gore rinoka yakati irambe kunaya? Takarimawo ndobva yangoramba mvura kunaya, asi takamboti tiedzewo kurima. Asi zvekudya zvo nemhuri zviripo handiti? Aiwa takawanawo mabhegi mashomanini, ndova takawanawo. Zvinokudzwa. Ndoda kuti mutange manditaurirawo matambudziko mamwe amuri kusangana nawo muri munzvimbo yenyu inoyi yamugere. Ndingangoti matambudziko endova tinongosangana nawo ekuti pane vanhu vanobva mumisha makasiyana siyana, vamwe vanouya kuzoba huni, kutema huni, vachiba. Saka ndingangoti musi wa23 June kuma5 ndakanzwa musikana akaenda kunotema muri wegarden. Ndobva auya akati, baba mune vanhu vari kutema huni. Asi ndavaziva vanhu vacho. Saka inini ndobva ndaita se ndasumuka, ndobva ndaenda kunzvimbo kwacho ikoko kuti ndinoona kuti ndanani. Ndasvikapo panzvimbo pacho ndakasikoona murume nemukadzi vanga vari vaine demo vachitema chimuti. Ndobva ndasikobvunza kuti kose muri kutema huni mupurazi mangu munomu. Vakandipindura kuti aiwa tiri mupurazi yekunonzi kwaMugedhesi. Ndikati aiwa mupurazi mangu muno. Saka ipapo murume ndinondakangoona kuti pane mamwe ma-against ma-previous uko. Nemhuri iyoyo. Saka ndabva ndangorohwa nedemo panapa. Ndobva ndawira pasi. Kuwira pandakata pasi ndakaita flat fender. Saka vanonga vakundirova pakasuka apa. Apa pese apa. Pakasuka ndipapa. Nemuzeve umu. Paside penzeve apa. Nemuno mbabvu. Saka ndunga ndakagara minutes manga ndiri flat kwadoka. Ndamuka kandiri kupigweni kwandiri kwacho. Kochichaitika. Ndakatita kutofamba ndine nekutotaganzira kuti ndiuye kuno. Dzokekumba. Kwadoka. Ndichitoita ndichifamba ndichipunzika, handisi kuziva zvandiri kuita. Ndobva ndasvika panapa apa. Ndonga ndakasikofananidza kuti panapa ndopapa pamba pangu here panapa. Kutoita kufananidza. Ndobva ndasikuona musikana mwana wangu ari papa ndakati akati chii baba? Ndobva ndati apa ndari kuiswa mupurazi muno nevanhu vangu vachitema muti. Ndobva akada kuchaira foni hakuna amai vakanga vaenda kunonzi kwaChichiri. Asi vakazenge vakudzoka. Vakangosvikawo amai papa. Ndobva ngoona ndakakuvara. Ndobva vamhanya kunosheedza munin'ina wangu. Watapa uko. Ndobva vauya munin'ina wangu ndobva vatsvaga vafondera motikari. Ndobva yauya kuzonditakura. Ndobva taenda kukiriniki. Ndichirwadziwa. Zvokurwadziwa zviya zvisingambozova tiri kuita sei. Madzimai ndakatovashaya nevase vandakanda navo tiri motikari tisvika kukiriniki. Tichibvunza kuti nanzi ndakasikobvunza kuti tiri papi. Ndisazive. BP yangu yakanga yashuta here hameno. Saka ndakasonwa panapa. Kuti 7 stitches. Ipo panapa. Nanesi manheri iwayo
kusvika zvikanzi mozoenda kumapurisa mangwana, asi mofanira kuti muende mberi kupi kuchipatara nokuti makakuvara. Saka mangwana takazoenda kumapurisa. Mupurisa akauya kuma11 uri musi weMonday. Ndobva tasvikomutsanangura ndikati ona kukuvara kwandakaita uku ndakarwiswa ndikatemwa nedemo nevanhu vanogara pamanext door wepurasi kwangu uku. Zvikanzi vanonzani zita ravo, ndikati zita racho handisi kuriziva, asi ndinoziva kuti vanonzi amaHerbert nababa Herbert vakaita se vakandirwisa. Ndobva akubvunzawo statement yake yainyora kwavaona ndinowaziva, ndikati ndinowaziva nokuti vanhu kwava ndakasvikira ndikatobvunza kuti muri kuitei mupurazi mangu. Saka handimbovakangana vanhu vanogara muvhireji iri padhuze neni. Saka ndopaakandipa medical report zvikanzi endai kupi, endai kuhospital. Saka takaenda kumarondera kwatakaenda. BP yangu yakasvuta, handisingazoti zvimwe zvaifamba sei chii chiri chakamboitika nezuro. Saka ndakaenda kumarondera time yanga yaita kupera. Ndikasvika mbva zvanzi tiende kuX-ray. Ve-X-ray vakakurumidza kuvhara kuma4. Ndobva ndarara mumarondera. Zvinzi mozoya mangwana kuseni kuti mozotorwa X-ray. Saka mangwana zvinopa ndikazoenda kuzotorwa X-ray. Ndokuzoona chiremba kumasikati. Musati mapfuurira mberi, mambotaura nyaya yekuti panga pambori nemaprevious anga amboripo pakati penyu nemhuri iyi. Nyaya dzacho idzodzo dzakamira sei? Ndikati pekutanga murume uyu akandirwisa uyu, pane mwana anogara muri mubhuku mavo machimani ane pfungwa dzisina yatsotamusha. Aifamba mudzimba kana nyange panapa aitosvika pepesi aienda achitsikopinda mumba ongosikotora chikafu achidya. Saka akapinda mumba make memurume imomo, ndobva asikotora chikafu uye ndobva amurwisa. Asi pane vaiona mubhuku imomo kuti arwiswa nemurume uyo baba anonzi baba Herbert. Saka akuzoenda mwana uyu akakuvara, vakazenge vakumubvunza mubhuku maimomo mabanguri kunzi wakuvadzwa nani. Ndofunga ndobva ataura kuti baba Herbert. Baba Herbert vaiva kuti ai handisirini ndiEdward arohwa kupurasi. Saka kurova inini. Saka ipapo pane pazvaitika achirohwa, pana mbuya vaizviona zvichiitika achirohwa. Saka vanhu ndobva vangoti ai arohwa papi nababa Herbert. Ndobva zvapera izvozvo. Tagara ndakaona muhwezwa wehuni weSanzu raizuviwa. Ndobva ndateedza, ndobva ndaenda pamba pababa Herbert pachepa. Varagumira ipapo. Ndobva ndasikoona mukadzi wacho. Ndikati kochiko zvinaye amai? Zvikanzi vana. Handina kutaura zvakawanda, ndikati please muvakomere mupurazi kawo mamubvumidzi wongotema-tema. Ndobva ndadzoka. Gore rakapera iro, amai ava vakauya vaigezera, vatora mbatya dzavo vaugezera papi mupurazi muno zvekare. Ndikati aiwa musikona pane mvura yakachena here, vanhu vandipedzera vaakuteka vachinwa. Ndobva vatanga kundishaudha kuti hamungandirambidze mvura rukova rwaMwari rwakasikwa naMwari. Ndikati asika ruri mupurazi mangu. Ndobva vandituka, ndobva ndaenda kwaSabhuku, ndobva ndanotaurira Sabhuku, ndobva ndavaenda Sabhuku wavo. Ndobva asikoramba achituka, amai vakaramba vachitituka. Sabhuku vaya vakatora mbatya dzekuti aiwabuda kamusika kuti muri purazi mani mavaridzi here. Orai, ndobva ndati zvapera zvazvo. Gore rino muna April madzimai vangu vakarima nzimbe kugadheni. Vaiuya vachiti baba pane munhu ari kuba nzimbe. Ndikati asi tichamuwana. Mwana wangu ndobva azoenda rimwe zuvawo kugadheni uku. Amai mukadzi uyu amai vaHerbert vacho vanga varimo, vanga vaine seshel nemagambutsu. Vabvisa vazviisa uku, ndobva vatema nzimbe vadzidumura. Ndobva vadziisa uku. Saka mwana wangu paakasvika aona kuti ndaonekwa, ndobva vatiza. Ndobva vasiya magambutsu avo neseshel. Those magambutsu ndo ari mumba muri muna April. Saka ndobva vaenda. Uye ndobva toita sehaana kunyatsovaziva kuti ndiani. Ndobva azoti asangana namanija papurazi yevarungu pavanoshanda amai avo. Zvikanzi pane amai vakaba nzimbe uku asi vakatiza. Inofanirwa kunge iri seshel yavo amai vavo achitaura kuna manija. Samanija akati uyai nazvo kuno kupurazi.
tione kuti gobvunza pane mamwe madzimai kuti ndezvani. Saka pane zvayakandobvunza ndobva vazikana kunzi ndivapi amai pamabanguri amai Herbert. Saka kureva kuti garaji racho rakaramba richitikura. Rakura. Kureva kuti vatori nepamuromo kamuri yese zvayo. Vatoo nepamuromo kureva kuti varagenest. Asi havana kuberekerwako, vakatsvaga stand, havana nguva yakareba varimo umu. Vauyi vakasikotenga dhunduru. Vauyi vakangosikotengawo dhunduru ravakaningirika. Havasi chizvarwa chemuvhireji remachimani kwete. Alright. Zvaitika zvekutemwa zvedemwe nedemwe izvi baba. Ivo nyaya yacho vakazovingwa here nemapurisa. Ndichibvunzira kuti yapapi mukuripota kwamakaita. Vakazovingwa nemapurisa unenge musi wechipiri. Taenda kumapurisa ndobva tabva tese nemapurisa nemunin'ina wangu. Munin'ina wangu akaona akaenda kunotarisa paitemwa huni. Ndobva munin'ina wangu akafananidza kuti huni yatemwa iyi inge yave yabva yakafanana neyataona here kumba kwamai Herbert yanga iri muchoto. Ndobva abvapo ndobva vashedza vamwe vagari vomunomu ndobva vaenda ndobva vasikofananidza huni kuti ndipapa apa patemwa nani nababa Herbert namai Herbert. Asi vakazonotora sabhuku nevamwe kuti sabhuku yaimuonetoonera pamwe chete. Huni iyi neiyi zvakafanana nezipi. Ndobva sabhuku vasikoti ava huni iyi yakafanana neizvi. Saka ndobva zvanzi iwe huni yawakatema ndo pamakarovera mukoma wangu. Ndobva vachingoramba vakangoramba. Saka tazoenda nemupurisa taenda munzvimbo iyoyo. Akanzi iwewe takura huni tiende mupurazi marusike. Unobvuma here kuti ndiwe wakatema huni papi? Purazi iye akati hongu. Ndobva taenda akatakura danda rehuni. Ndobva asikosvika panzvimbo yacho iyoyo ndobva asikoti ndakatemera apa. Zvikanzi alright. Uri kuziva kuti waitema huni mupurazi munomu? Ndobva ati hongu. Zvikanzi ava wakavaona here? Zvikanzi handina kuvaona. Hauna kuvarwisa here? Saka akazondobva zvanzi nevamwe vanga varipo zvikazaiwa. Unogota hauna kuvarwisa huni yacho wakabva naye pano. Saka huni wakaitora kupi? Handiwo huni vachakatema panapa pawakavarwisa nzvimbo ino iyi. Angoramba ati hayi inini handina kumbovarwisa asi ndakatema muti panapa ndo pandakatema. Saka inini ndo pandakatemerwa ipapo ndikarwiswa ipapo exactly. Saka takazobva ipapo aiswa zicheni nemupurisa. Ndobva vaenda kubhesi ndobva vanorara kubhesi nemupurisa. Ndisi taifungisa kuti vaenda kugoromonzi ndobva vanorara kubhesi. Takatozonzwa abviswa simbi ari ikoko. Saka mupurisa ameno munin'ina wangu azoenda unobvunza. Ndakazorekana ndaakutumirwa meseji. Zvinzi vanhu vaya vaita sei? Mupurisa ari kuti vanhu vaya vabvuma mhosva yavati tisu. Saka hanzi uyai kunotitaurirani. Nyaya iregere kuenda mberi. Titaurirani tivape mari yekurapwa kwavakaitwa. Ini ndobva ndati aiwa inini ndakakuvarana nhasi ndichiri kukuvara. Ndichiri kurwadziwa ndine marwadzo. Vakandipa kamari kavanenge vandipa pazozoita sei? Ndatiziva kuti mukati muzvakaperera papi. Wozvi kucheka up ndakanzi nadhokota uye musi 19 kumarondera. Tizoona kuti zvaapapi. Saka vakandipa mari iyoyi ndikaidya ndizozoita sei? Ndikafa vakandikuvadza kudai ndaiende kukoti. Kana koti ndio inozodecide pano mutongo wacho wakamira sei. Saka kureva kuti izvezvi vachiri kumapurisa. Vakadzoka variko kumba uko. Takaenda kukoti nezuro. Mupurisa anga ati handi kukoti iriko mangwana tikurova nezuro. Ndobva ndaenda na8 o'clock. Iye akazouya kuma29 nemasungwa iva vanga aregera. Ndobva vauya. Tasvika kukoti takatishedza ndobva tapinda maprosecutor. Iye semupurisa akavanda kutanga apinda ndobva apinda mhino zvavakakurukurawo nemapepa ake. Ndobva tazoshedzwa nevanhu vachemo muguru maprosecutor. Ndobva ndabvunzwa naprosecutor zvanzi baba muri kuti makarwa nevanhu ava. Ichokwadi here? Ndikati ichokwadi ndo vanhu vakandorova. Ndingozamabvunzira ava vanenge vachiita. Zvikanzi nemi makarova here baba. Zvikanzi hatisirisu hatambovarova hativazive hatambovarova. Saka
muprofesokiti ndobva angweto right pane zvakanyorwa nemupurisa apa saka mimi muri kuti mupurisa anonyepa here ndikati aiwa ina handina kuti mupurisa anonyepa asi kuti zvandakanyoresa hazvisiro zvakanyorwa nemupurisa vanga vachinja vanyora kuti chii right pakamhangarwa patakaenda unomhangara chiti nini inozvipi yangu handisinyatsoziva yakata sei yakakwira ndabvunzwa kunzi akakurova munomuziva here ndikati zita rake handirizivi asi vanogara mabanguri vanonzi abahebhet namahebhet saka iye ndobva anyorawo ripoti yekuti hazonge havasi kuzikanwa ndo ripoti yandakaingoendawo kwadhokota ndikati vanhu ava zita rake handirimuziva asi aita sei vanogara panext door mavillage panext door zvanzi saka kuti zvandakanyora kunyepa ndikati ina handinamboto kunyepa asi ndo zvandakataura ndikandakakuvara ndikati vanhu vakandirwisa vanogara mabanguri asi zita rake handirizive asi vanozoba hebert namahebert saka pari zvino apa mabva kukoti kudaro makagarisana sei navo ndine zuro watakabvapo saka zvakanzi naprosecutor atozokushedze mozoshedzwa nemupurisa muchazopohwa masamoni ekuti muende kukoti saka takangomirira kuti masamoni acho achaari nemupurisa wachiti tiende kukoti kwacho asi vakadzoswa isi taka tiri ku maita basa baba tinokutendai zvakanaka nemo tinokutendai